Mutauriri wemutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa vaGeorge Charamba vashora vatsigiri vezvematongerwo enyika vanotsigira vaEmmerson Chamisa mhosva yekuda kushandura aiwa kucherechedzwa kwezuva revashandi rakaitirwa muguta guru kuriita musangano wezvematongerwo enyika. Sandapinda mashoko auya achivaviwa achitaugwa panapa awana vaGeorge Charamba nokuti bva wasubscribe like or turn on the bell icon. Saka vanoyataura mashoko okuti hongu zvinoratidza kuti ichi chakanga chisiri chiitiko chevashandi asi blue rally yekuda kutora mukana weworkers day. ZCTU yakashanda nemazvo mukusefa vanyengeri vanodaro vacharamba vachishandisa X account yavo. Mashoko avo anouya mushure mekunge vagift osaloseziva vasimuka vakaenda nechikwata chavo mushure mekurambidzwa kutaura mashoko ekubatana pamusangano weworkers day Highfields nevakuru veZimbabwe Congress of Trade Unions. Ndo mashoko anobuda itaurwa panapa navaGeorge Charamba vachiti aiwa vanhu veZCTU vakagona vakamisa vanhu veblue rally kati vanhu vekuside kwaEmmerson Chamisa achiti aiwa vaida kuchinja workers day conference kuita rally. Ndo mashoko anoitaurwa panapa navaGeorge Charamba vachiramba achiti aiwa kunyange zvavo vanhu vakazotevera ava vagift osaloseziva vanovamiri vaEmmerson Chamisa asi vakatogona kuti vakasefa vavengi. Mashoko anotaurwa navaGeorge Charamba chimbotudzai munoti kudii pamusoro penhau iyi. Ava pinai mucomment section medu tidze mafungiro enyu. Musangano subscribe, like, turn on the bell icon.